Streets social media manoswera njoona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndibve ndangosvitsa kwamuri nekukasika vazukuru. Mozwa kuti ndine vamwe vazukuru vangu nying'anyinga nhundra tunzva chaiyo yototi unotoona kuti idzi nhundira mutsime chaidzo hatizve unoshawa kuti munhu anogainei kubva pakutaura mashoko asina kunaka kuupenyu hweumwe munhu zvakadai handiti so ndisanda kuzivisa zvizere zvenyaya yaheadmaster Bob Nyabinde. Ndoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri. Aiwa, usati wasubscribe paSaint TV, ibva wangobaya that subscribe button, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Nchitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira nditi. So nyaya yandauya nayo vazukuru inyaya yaBob Nyabinde uyo ndofunga kusukura nezuro chakaseculator chakanyanyisa chekuti zoni ashaika handiti vamwe vachitobata maoko vamwe vachitorwadziwa nekushungurudzika nekuda kwekufa kwaBob Nyabinde. Vazukuru munozwa kuti tisatambe tichidaro, unotoshawa kuti sei vanhu tichishuva kuti umwe munhu anga ari anofa handiti but zviri kunzi zvoni aiwa Bob Nyabinde aiwa akasimba uyezve ariko handiti mukuru ariko anonzi baba Bob Nyabinde handiti unobva watoshawa kuti ndiani nhubu dzinoda kutrenda nekutaura kana kuti nokuuraya vamwe vanhu handiti dai Mwari akatibatsira tikasabatwa nemweya wekuponda vamwe vanhu vari vapenyu handiti unhubu chaiwo ndururani uyo watisingatendere kuti hunge uri unoitika especially kuvana veZimbabwe. Tiri muri imwe chete, unowanei umwe munhu ukamuti afa handiti kureva kuti kune vanhu vanotocelebrata kufa kwavamwe vanhu handousatanist chaiwo ndouroyi chaiwo handiti ndochandangoti ndiuye kuzozivisa vazukuru kuti aiwa musacheme mukuru uri kuenda wakasimba headmaster ari kuende mangoma achiri kutongorova handiti kana unga uchirwadziwa nawo handezve kwako izvo handiti bozo ari kuchiriko achiri kurarama kuna whosoever akatenderedza guwa rekuti mukuru ashaika. Ndochanda ndiuyezokuzivisai vazukuru munge muri munoziva zviri kuitika mastreets esocial media. From Uncle Saint, the only Zim uncle, but no much love.